Vangeli wose, waparidzi, manyori,
sois rempli au nom de Marie. Alléluia. Mana mai tinokukudzai kubva pachigaro chamai bishop, mana mai presita, mana mai mfundisi, mana mai mvangeri, mana mai paridzi, mana mai nyori. Sika kuno kunombira Mwari mudiki chiti aleluya. Rugare vanhu vaMwari. Zvino zvanzii panapa tingogaidwa netimu. Timu yacho iri kunzi tinofanira kuti tiuye kuzotora ruponeso. Zvino panhau yeruponeso yatiritaura nezvayo zuva ranhasi kune vamwe anenge aripo atinenge atakanzwa. Ndichataura mazuva mashoma shoma nekuti ndine vanenge vachindirefurira kana ndasvika kumba vanotya kuti imi maga makutaurisa. So ndikaona vanditarisa ndichamhoga. Mukangoona ndagara pasi mozara ndadii zvangu? Ndatariswa. Asi kana ndisati ndaura kutariswa ndichanyanya kuparidza ndakatarisa kuvarume uku. Rugare vanhu vaMwari. Zvino izwi raMwari rinotitaurira iro kuti Mwari ane view yake panhau yechinhu chinonzi kupona, yatikati ndiyo God's view about healing. Nokuda kwokuti iye Mwari takati ndiye muridzi woupenyu nhaye, ndiye anotipa utano nhaye. So ane chekutaurawo zvakare maringe nenhau.